Zimbabwe, welcome back to this episode. Tadzanga zvekare zita ndinoita iye Glory. Muzora nhasi tine nyaya dzinokahlamadza dzinohlisa. Nyaya yekutanga ko mumachechi muzviri kufamba sei. Inzwai nyaya yatumirwa namukoma tete ndati nditumire iri audio chaiyo nekuti ndatambura. Ndinopinda FM kuchinoi. Good morning Zimbabwe, welcome back to this episode. Tadzanga zvekare zita ndinoita iye Glory. Muzora nhasi tine nyaya dzinokahlamadza dzinohlisa. Kuchechi kwedu kunopiwa vanhu mineral water. Saka zvaindishupa kuti sei vamwe vachipiwa mineral water. Ko isu tinoridza makeyboard nemagitare sei vasingatipiwo mvura. Ukaikumbira mvura unotonyimwa. Dzimwe nguva mvura inenge isingabude pachechi. Wokumbira mvura unonyimwa. Vanokuudza rafu kuti mvura ndeye vanoremekedzwa. Kana uchida kumwa mvura itawo mufundisi. Saka umwe musi ndakaenda kuchechi ndichida kunorongedza zvinhu. Ndakapinda mission house ndichida kunotora zvinhu ndichida kuti ndirongedze muchechi. Ndakabva ndapinda mission house ndikawana muine 2 makesi emvura. Ndini taku nawo kumba kwedu ndobva ndanowasiya ndobva ndadzoka kuchechi. Kwakupinda chechi zvakanaka. Zvikanzi pashayikwa mvura hatisi kuziva kuti ndiani atora. Ndobva kwanzi ngaiite prayer point. Mwari ngavarange munhu iyeye tete. Ndatambura ndiri kungoita weti zvisingaperi. Izvi ndiri kufamba ndakapfeka madhaipa ini zera rangu munhu ari over 20 years. Ndakatomboshayanya nazvo ndichiti haiwa prayer point kudini. Ndikangoti hazvina basa tete ndatambura kutaura chokwadi so ndiri kungoita weti non-stop. Nyaya yakatumirwa namukoma neSaturday vakatumira iri audio, so I had to write it down so that I don't miss any point. Sure, like you can even sense muvoice ravo kuti wedwe mwana atambura. Koimo mumachechi naye wedwe Mwari ndiye anoranga vanhu in that way here kuti iwe ukatoba yobva itoitwa prayer point yekukaurisa. Isitoziva kuti Mwari is God is long suffering. Vane rudo, vane slow to anger. Iye vanhu mumachechi mimi vakakanganisa mwana yekuti age achiweta zvingani zvamunoita Mwari asingambokutongei just like that. Takadarika nguva yekuti vanhu vakaita zvakaipa vaibva vamedzewa pamwe ipapo kuti Mwari vaibva vatongopa mutongo. Izvo zvina Mwari mukati ngatirege kunyepera Mwari tichinyepera kuti kwai takaitwa prayer point saka mwana ndosaka akubuda weti hakuna zvakadai. Vanhu vechechi vakaroya mwana. Handizivi hangu kuti vanhu vari kuchinoi munoti wokudii mwana aite sei. Ndakataura naye neFriday neSaturday ndikamupa nhamba dzevanogona kuvabatsira. He hasn't responded kuti tione kuti pane any change here. Asi kana kuri kuti mune mamwe suggestions ndokumbira kuti guys mukabatsirawo. Zvakare kana kuri kuti munopindawo AFM naye veduwe ko makaiteko mwana naye wana Mwari. Musadaro kana musikawa yechikomana iyi mubva maroya mwana kuti kwai mwana mukuru mwana murume mukuru afamba achiita weti non-stop. Guys ngatisadaro. Alright, ngatipinde munyaya yedu inotevera. Vatete makasimba here. Ini ndiri nhubu yemurume vatete. Ndinobata mishonga ndichibatira hama neshamwari. Handizivi chii chaiitika vatete asi ndinopindira madzimai evanhu mudzimba dzavo ndichishandisa mubobobo. Ndaipindira varoora kana ndadaro ndoba bhurugwa remukati. Ndaisazvidawo asi sekuru vangu vaZulu vaive vakabata mishonga yakasiyana-siyana. So vatete pavakashayika vakabva vandisira ini mishonga yavo. Ndipo pandakatanga kuita unhubu ndichipinda mudzimba dzevanhu ndichiboba madzimai evanhu. Ndiri murume ane makore 42. Ndakatokura upenyu utori normal. Ndikatoendawo kuchikoro zvitori normal. Ndini ndaiva muzukuru mukuru pamusha. So sekuru pavainge vava kurwara vakandidana vakati vaida kundiona. Vakandipa something chaive chakaita nhava like. Ndiko kwakava kutanga kushereketa kwangu. Rangu ishave sokuti ndaive ndisingasharare. Mugoona kungoita unhubu hangu vatete asi ndaitova nemudzimai wangu aiva akadozvinakira. Mwanakomana wangu takura akabva aroora ende ndakabatwa nemweya wekuchiva muroora. Vatete nedare musandituka zvivira vanhu. Mugoona mwanakomana wangu akandiudza kuti ndikada kuita mafanisi pane mudzimai wake aindendesa komfiganebwe. Ndakafunga kuti takura waita mafanisi kuda kundivhundutsira mumvuri senge nzou. Plus kwaanga anzwa kuti ndine mushonga ndekupi ini ndaiva ndakanaka. Ndaiva ndapiwa mushonga nasekuru wangu mushakavo. Hakuna umwe airema kudarika sekuru wangu pamushonga. Kubva kudivisi
vaiva naro. Ndaifarira attention andaiwana nekuda kwemushonga. Ndaifarira kakutyiwa kandaitwa mumaraini umu. Vanhu vaiziva kuti ndine mushonga vatete, asi hapana aida kunditendeka sekuti vaiziva kuti ndinoreacta sei. Saka pakazoroora Takura mwanakomana wangu, ndakabatwa neruchiva towards muroora. Kuti ndisvitse shoko kumuroora kuti aiva anditora mwoyo zvaisaita. Ndakazviudza vatete kuti ndaizorova underground ambush attack ndichishandisa mushonga. Hapana paizondinongedza kuti ndakapinda mumachira ake zvarini. Ndakashandisa mushonga wangu wandakasirwa nasekuru wangu vatete, zvandaiva ndajaira zvokuboba vanhu. Asi chandisina kuziva ndechekuti Kura ainge afanondigarira mberi. Aiziva ndiri nhubu marapatsetsetse yababa, so aiva aisa ruzhowa pamuno wake. Ndakaita zvandaive ndajaira ndokushandisa mukadzi wemwana wangu vatete. Ndipo pakatanga problem yandiri kunetsekana nayo kusvika zuva ranhasi. Nhengo yangu yakangotanga kusosona. Yasosona kudaro ndikaita kuzvimba zvokuti handitarisiki. Ndikakuudzai kuti handichatopfeki mabhurugwa kana mashoti echirume munogona kuseka. Ndava kugara ndakasunga zambia, mazambia echikadzi aya. Ndakadana mapostori pamusha, vakati havana chavaikwanisa kundibatsira nacho nekuti ndaive nharadada yemunhu. Ndiani ainge andiudza kuti gonzo repamba imbeva. Vatete ndakaita kunyadziswa pavanhu chaiko. Iko zvino ndava kutobuda mvura kunhengo. Kenza ndakanotestiwa zvakare vatete, handina kushinirwa uko. Difference ndeyekuti ndaive ndaita wenguruve yaiva zvikanga nemafuta ayo. Wekuchemera hapana. Takura aimbova nditsiura vatete. Ndaive ndaisa zvitanda munzeve. Ndakaramba kuteerera chaiko ndichimusaiza ndichiti mwana. Ndakamboedza kuenda kwagodobore, asi akati zvandanga ndaitwa izvi zvaitoda kuti nyakundigadzira abvise. Vatete Takura ari kubheja kuti hapana chaanobvisa, ende atori nesapoti yevanin'ina vake. Vari kutoita chirwirange zvokuti ndiri kuzviona ndichisiya sadza. Ko ndinoendepi ini ndichisunga zambia? Ndoendepi ini ndichiita senge ndine duri pakati pemakumbo? Situation vatete iri kutonzwisa urombo. Manje hamusati mandinzwa ndichida kurasa mvura. Ndinoita kubongomora mere inowisa chero mapete nemakonzo akazviwandira. Takura ari kuratidza kuti haasi kudzora moyo. Shoko rakandiudza nderekuti this generation will be free. Mwedzi uno ukapera ndiri mupenyu, ndinenge ndachengetwa chaiko. Asi ndanyora tsamba ino kuti vedare nemi mundikumbire uregerero kune mwanakomana wangu. Ndinobvuma kuti ndakatadza. Uye akandisunungura apa mishonga yose ndichanopisa, kupisa chaiko. Iko ndaibvuma kupiwa mushonga kuti mombe here. Iko ndaibvuma kupiwa mushonga wekuti ndityiwe munharaunda zvichindibetsereiko. Izvo zvemubobobo wandaiti zvine penjeni here. Iko ndainge ndafarisa kupinda nemweje mudziva ndichipindira mukadzi wemwana. Kwangu kushaya ganda kumeso here. Ndiyo mishonga yacho inokutuma kuti upesane nehama. Vatete upesane nevanakomana vako. Chokwadi mishonga haizivi vatete. Ini ndikapabuda apa ndinotendeuka ndotanga kunamata. Handichadi zvangu. Asi pari zvino upenyu hwangu huri maoko aTakura. Ndinongovimba ashandiregerera. Vatete ndogona kukupai namba dzemwanakomana wangu mutaure naye. I'm truly sorry. Handichazvipami zvakare. Mishonga ndosara hangu. Leseni yangu ndakadzidza. Inga zvinonzi muroyi royera kure. Ndinovimbisa kuti handizofi ndaroya zvakare kana kushandisa mushonga mukati meupenyu huno. Ndiyo nyaya iripo iyi. Munoziva here zvakaoma kuita maparents anobata mushonga. I think ndakamboverenga zvakare imwe message yamama vaitaura kuti it's very difficult kuti maparents ako anenge achibata mushonga ende pose pamunoenda kumba munofila zvimwe zvinhu zviri weird. Zvakaoma chokwadi. Saka ameno munongoitawo majaji. Regai tipinde munyaya inotevera. Nditi ndakapotsa ndaita madhambosi. Makasimba here vatete? Rimwe gore ndakamira nemusoro makumbo ari mudenga. Ndanyura murudo vatete. Rudo rwekubira mnandi. Unonzwa kuti zvakanaka kuva pano. Ndaishanda samaid pane umwe muzvina business vatete aigara hake nemudzimai wake. Iniwo ndainge ndichangobva mudivorce yakandirwadza. So ndainge ndazvodza kuti ini zvemunhu anonzi murume
kwete handichadi kuzvinzwa futi. Asi Alec akandibhelievhisa vatete kuti you can love again. Kushanda kwandaita vatete mumba ndaitova nemapepa angu, asi kufirst marriage kwangu ndairambidzwa kushanda ini nekupusa nekuda kuchengetedza imba ndikabvuma. Ndakadzingwa sembwa, ndikatora madhende angu ndikasunga chiputu changu ndikati tande inenzira. Ndaive ndasvibiswa moyo. Alec nemudzimai wake vaiziva history yangu, sokuti pandakapinda basa vakandibvunza zvese, hapana chandakasiya. Saka zvekuti I was a divorcee yaisava secret. The lady wandaishandira was a very nice person, handidi kukunyepera izvo. Zvedrama painge pasina, kukonorerwa food vatete taizvinzwira kuma next door. Vatete Alec baba vepamusha apa vakazosvidza shoko rekuti vaindida. Ndakatanga ndichiramba ndichiti ndaisada kuputsa musha umwe mudzimai, asi Alec akazondisimbisa kuti mai Maya hakuna kwavaienda, kana zvaibvira ndaizoita second wife wondirojera kwangu ndega. Handizivi kuti kwaiva kupusa here o ndaiva desperate kuva Mrs. Ndakabvuma. Alec aive akachimaster chigame chacho, munhu aiziva zvekutaura nepekuzvitaurira. Wainzwa kuti pano ndapinda nemoyo chaiwo. Alec aipota achidzoka kumba rudo ruchitsva vatete. Pamba apa paisava nemwana mudiki, so nguva zhinji ndaigara ndiri one. Ndakazoti ndatsika mwedzi ndipo pandakatanga kuona kuti machunks haisi nyama. Uye zvandaifunga kuti ndiri murudo rwaisava rudo, asi ndaidanana ndoga. Ndaisava ndega bhora raitambiswa nababa ava. Tave takawanda, asi ini ndichifunga kuti rudo. Izvo kwete, Alec ainge achida kuchinja usave. Ndakatanga kuona kuti ndiri kuitiswa pakuti even though ndaishanda pamba apa hapana chakachinja. Ndakangoramba ndiri maid. Mari yandaipiwa namadam ndiyo yandaitumira vana vaigara nagogo. Alec aipota achindipa zvimari zvisina kana shumo yese, ma20 kana ma50. Hapana pakambondipa ekuti unoplana nayo. Angogara ari mapromise chete. Ndichakuitira chakati, ndichakuitira chakati. Chakabuda hapana. Umwe mwedzi vatete handina kuenda kunguva yevanhukadzi. Ndakaudza Alec zvainge zvaitika, akati ndisiye basa aizonditsvakira pekugara. Ndakasiya basa ndikabhadharwa rent yemwedzi miviri pamwe nekutengerwa chikafu. Alec akatanga kutsvedza semuramba. Chikafu chiye chakasvika pakupera, apa ndaive ndanamwa chirwere chepabonde. Nguva yaisabatika Alec aiva busy kuzvirapisa. Ini mainiya mari yaibvepi? Mari hakuna. Ndakagodhoma nacho chirwere. Kwava kuzoita mapiecework kuti ndiwane mari yekuzvirapisa. Pane pamwe pausingambodi kuudzirwa kuti masamba achinja, wega unozviona. Asi ndaizviona kuti Alec hana kumbobvera andida, asi aida kundishandisa. Nemari yanga anayo vatete kundirapisa sick aiva small. Instead aitochinjanisa motikari nyuwani, ini ndichiuyuwira nenhamo. Ndakatombofunga kuti asi mari yacho ndiye mushonga here. Ndakazongona kuti hapana zviripo. Ndakatora mapatapata angu ndikaisa mapwa ndikabva pamba apa. I was shattered. Ndakaona kuti zvechokwadi kutamba nemaprayer warriors ndiwe unokuvara. Vatete mukadzi waAlec aiziva nezveafei, asi aiziva kuti ndichazongodhambiwa. Ndakazodzidza never to play with a prayerful woman. Ndakadzidzawo kusatamba nevarume vevanhu. Once munhu awana chaanoda wadova reject. Ndakazozviregerera nekuti ndakazvitambisa. Ndakabvuma kutambiswa vatete ndichifunga kuti ndichava madam boss. Ndinonzwa kuzvishora nekuzvinyarira kuti ndaida kuzama kuita sei. Alec akaita kundisvipa kuita munhu ane lepros. Ndakadzidza zvakawanda. Izvezvi Alec namadam vari all lovey dovey. Ndiri kuzama kugadzira upenyu hwangu, asi zvona baba ndinge handidi kungotsotsewa kwega. Ndakaona kuti beta ndigare ndiri single. Nditori bita naAlec vatete kuti akandishandisa akanditambisira nguva yangu. Masingle ari pano nevasikana vasati vapinda mudzimba. Ndapota hangu ana baba ndinge siyanai navo. Takabva neko kumunga hakuna ipwa. Ukatozvishandira unorarama zviri nane than kuitwa bhini remasiki nesmall change. Nyaya tiri kuverenga iyi yakati rebei ichadzoka zvakare nepart 2 because part 1 yachona because haina kuperera but vatumira audio, saka pachadzoka imwe part tobva takontinya. Handiti yakati rebei nyaya yachona. Makadi tete takaberekwa tiri matwins. Tine hanzvadzi yedu mukomana
watakasira Samu. Saka vana vakabuda mudumbu mamai vangu tiri vatatu. Ini nemutwini wangu plus 100 yedu. Sister yangu ndiyo yakazoshaya mutwini wangu. Saka takazosara tiri vaviri, ini ne 100 yangu. Nyaya yangu idzidziso zvakare kune vaya vanoti Mwari hakuna. Mwari hapinduri. Tete Mwari ariko uye anopindura minamato. Minduro yake inokunonoka, asi Mwari anopindura uye havafi vakatirasa. Ipapo ndinoda kuti vanhu vapabatisise. So nyaya yangu ichaenda yakadai. Vabereki vangu vaigara mune imwe nzvimbo kunova kune factory yaiveko yaishanda baba vangu. Yaigadzira zvinhu zvakasiyana siyana zvaidistributwa muno muZimbabwe, zvimwe zvichinotengeswa kunze kwenyika. Baba vangu vaishanda vari artisan ipapo. Basa rakati richinopera kuna baba vangu makore iwawo, baba vangu vakaudza mai vangu kuti basa raive rapera, saka tainge tava kuzorarama upenyu huri different. Mai vangu vakati kana, ina handigariri nhamo, ndinosenga vana vangu ndoenda navo kana kuti ndokusira. Baba vangu vakati kwete, enda hako navo sezvo taive vana vadiki, uende navo. Mai vakabva vatisenga ndokutiendesa kwambuya vedu. Vatete kwambuya vedu, mai vamai vedu, ndiko kwakava kutanga kurarama kwedu mugehena tiri vapenyu. Handifungi kuti kune rimwe gehena richazopfuura ipapo. Mai vangu vakabva vatanga kushanda sahouse girl. Vachishanda kudaro vakabva vazvi-upgrade vatete kwakuita course yekuruka majusi, course yekusona necourse yekubika dziri nato. Mai vedu vakatanga kutichengeta tiri kwamai vavo, mbuya vedu, vachitengawo chikafu. Panguva iyoyo chikafu chaiuya. Mbuya vangu vaive vakabereka vana vazhinji. Mbuya vaive nevana 12. Pau 12 vainge vasingachagari navo vaive vaviri. Mai vangu vaishanda nasekuru vaive varoora vasingachagari pamba. Saka zvakaitika ndezvekuti pavana 12 vakaberekwa apa, takauya kuzoreplace namba iya yainge yabva nekudzoka kwatakaita namai vedu kumusha kwavo tiri vatatu. Ndobva taita 13. Chikafu chaitengwa vatete. Mbuya vangu ndokuona kuti manidzi aidiwa pavana vadiki diki ainge akawandisa. Ivo vaive nevana vadiki, ndobva vaenda kunoclaima maintenance kuna baba vedu, sokuti baba vaizenge vaona rimwe basa kune imwe kambani zvakare. Zimbabwe yainge ichakanaka, maintenance yaiuya zvakanaka, ende kana iri mari yaiuya yakadokwana zvisingaiti. So baba vangu vaibatirwa mari yavo kubasa, vachitenga grocery panguva imwe chete. Yaiti month end ikasvika, taenda kutown tonotengerwa chikafu maokei nema-TM. Toairwa mataxi edu maviri, mataxi ainzi ekwa Albatross. So taiendeswa nesu kumba kunova kwataigara kune vanoziva guta iri. Tete zvakazoitika ndezvekuti pachikafu chaitengwa nababa vedu nechikafu chaitengwa namai vedu chikasanganiswa chainge chakawanda zvekuti, asi kudya kwedu kwainetsa. Takakura takaondokuruka vatete nenhau yekuti taishaya kudya kwakakwana. Chikafu chainge chava chambuya nevana vavo, ndivo vainge vane utano hwakanaka. Kusvika mutini wangu akanoshaya nekuda kwekushaya chikafu chakanaka. Mutwini wangu ashaya vatete, takatanga kurarama upenyu hwakanyanya kusiririsa kudarika watainge tamborarama. Ndakadzidza kufamba ndichinhonga mabhini ndiri pa-age of 4 years. Ndaenda kumayadhi evanhu ndichikudubura ndichinhonga chikafu. Panenge pagadzirwa ndiro pamadara paya evanhu vanenge vachida kusuka ndiro, ndotora makoko vatete ndodya nechihanzvadzi changu tiri vaviri. So nguva yakakwana ndikaendawo grade 1. Ndinorangara mbuya vangu vakaitawo zvakanaka, vakamira ndikaenda grade 1. Ini ndakaenda kuchikoro ndine 4 years. 5 years dzichinokwana ndava muchikoro, sokuti ndinozvarwa gore richinotanga. Ndakaenda kuchikoro, asi kuenda kwangu kuchikoro handina kumbobvira ndakaziva lunchbox vatete kana kutaura chero piece imwe chete yechingwa. Ndakangoenda grade 1 penzura yangu iri muhomwe. Grade 2, grade 3 zvingoenda zvakadaro. Grade 1 ndiyo yandakapfeka uniform, pamwe pose ndaenda ndakapfeka hembe. Ndaive mwana aiweta magumbezi, ndaimuka aindigezesa hapana,
kudai ndobva ndaenda pamoto ndisikagezi ndaita weti ndongomuka ndokapfeka uniform nependi randavata nayo ichinowa weti kuti kutu vatete ndoenda kuchikoro ndakadaro. Pakunogeza apa ndoenda patepu ndonovhurira gumbo mvura ndongoripukuta painge pabikirwa mavheji vatete kana usavi ndotsvaka zvimafuta zvokuzora mupimbira. Handimoziva ukabika mavheji ukadira mvura mupoto mafuta anonjengera pamusoro ndosvika ndodzamba roko vatete mafuta arimo kuti upenyerere. Ndaidzidza panonzi chakati so tete ndaiti ndichinopinda muklasi wandinogara naye padesk taisvika pakuenda kumba kana kubreak mwana wevanhu achinzwa neweti yangu anenge akavhara kumeso kwake vatete ndichinhuhwa weti kuti kutu. Ndaidzokera kumba masikati ndinosvika ana sekuru vangu hadhadzi amai vangu vachipedza kubika mazai avo votenga hafulofu ravo votenga drink ravo vonwa. Ndakatarisa semwana vatete unenge uchitarisa kuti paunobva kuchikoro wowana pamba pane something yekudya asi painge pasina. Pa5 years apa 5 years hadzisati dzakwana ndosvikosukiswa ndiro dzandisina kudyira. Ndakasvika pakujaira kuti hatidyi pano pamba ndizvo zvitoripo ndoenda kubhini ndonononga manheru ndopataidya. Pakudya paya vatete sezvandataura zviye kuti panga pane vana 10 vatete so vakomana vaive 4 vasikana 6. Pavasikana 6 apa paiva nemudiki ndiye atainge tisingadyi naye vatete. Chikafu chaingodururwa muzindiro zihombe kwakuchinzi garai apa mudye. Apa sadza rinenge richipisa pachidyiwa nomujaho vatete. Pamujaho vatete hauna zvizhinji zvaunodya kungotsunya 2 3 sadza rapera. Sarungano yapera kupera kwesadza. Apa woshedzera kuti mbuya handina kuguta taibva tatukwa. Paitukwa munhu mbuya vaindiudza kuti imwa mvura. Baba venyu havatengi chikafu pano. Chikafu chairaramisa vana vambuya chaitengwa nababa vangu. Tete zvatopera zvakadaro tovata. Ndakakura ndiri skini zvaitonzwisa urombo. Ndichakusenderai mapictures angu muzvionere. Hanzvadzi yangu airarama mararamiro iwawo tisingadyi zvakanaka tichikura takaondoroka. So ambuya vangu nguva yemadhoiri vakazoita zvekuenda kuSouth Africa vachidzoka. Vamwe vose vaipiwa 1 kana 2 kodanidzwa vanhu vemuraini vouya votenga vatete. Dzinenge dzasara dzava madhende dziya mazitye chaiwo taibva tapiwa isu. Vaigona kupiwa zihembe remunhu ane 15 years iwe une 5 years vatete. Ndiwo uchaona kuti wozvipeta sei kuti zvikwane. Ndiwo makuriro atakaita. Right. So vatete takazokomberera kuna mai vedu kuti taive tisina kugara zvakanaka. Takati kuna mai vedu vatitorewo vaende nesu kwavainge vakaroorwa. Mai vangu vakatudza kuti kwavainge vakaroorwa taisada kana kuonekwa asi chaindirwadza ndechekuti mai vangu vaichengeta vana 4 veko. Mai vangu vakachengeta vana kuya vese kuvaendesa kuchikoro vachitakura malunchbox nekuona kuti chikoro vainda vakakwana vachidzirwa. Mai vangu vairuka madhuzi asi taenda kuchikoro tisina madhuzi. Tichitonhorwa tichienda kuchikoro takapfeka madhuzi asiri ekala siri yechikoro. Aya madhende aibva kuSouth Africa topfeka tichienda kuchikoro. Upenyu hwakaendera mberi. Pataigara apa vatete paive namainini vairowe vatete. Ndaiona vanhu vachipinda mumba takarara. Vanhu ava pavanopinda mumba pakaita pakakona paive nechair. Mukadzi aigara murume omira. Maonero andaita vatete ndaiona sokuti mainini vangu ava ndivo vainge vauya kuzotorwa. Asi nokuti Mwari aitichengetedza nekutiwirira vasingatendere kuti tisanganiswe muchiitiko chakadaro. So vaiti vakamira ndaivaona kuti mainini vangu vamuke vaisakwanisa kuenda nevanhu vanenge vauya kuzovatora. So mainini vangu vaizobuditsa zamu obva vatanga kundimwisa zvineka kundimanikidza mukati. So ndoiti kana tayamwa zamu riya ndaizoita senge ndava kunobatwa nehope. Ndipo paimuka mainini vaya vosimuka voti nyawa voenda pane vanhu vaya vobvisa hembe kwava kwevanhu kwava kutoenda. Vaingovhanisha kuti hapasina vanhu. Ndikatarisa pasaidi pangu panoita kunge pane munhu asi anenge asiri munhu.
Pakasvika rimwe zuva rekuti mai vangu vakasvika. Ndakaudza mai vangu zvaitika. Mai vangu vakati vachandiruka musoro. Ndakabva ndavaudza zvaitika. Munin'ina wavo aiva agere pasaidi pavo. Ndakavaudza zvaitwa namai nini zvekubuda usiku zviya nekundinyamwisa usiku. Uye ndakaudza mai vangu kuti handizivi kuti mai nini vanozviitirei. Mai nini vakabatikana nokuti ndaiva ndazvitaurirei. Kufumura nyaya dzavo ndobva vaenda padara payanikwa maplates kwakutora asbestos kwakundirova naro mumusoro umu. Ndakatotsemuka kuright side kwemusoro zvekuti dai ndisina bvudzi ndaikutumira mapicture muone maV11 acho. Nditori nemaki hombe yakakura mumusoro. Ndakatotsemuka mumusoro ndobva padaniwa mota panext door ndokumhanyisiwa kuclinic. Kuclinic ndikanzi ndiende kugomo. Vatete ndobva ndapiwa mubhedha kwakusonwa mastitch nekugara mazuva 2 nekuzodzoka. Ndakafunga kuti mai vangu vachanditora sezvo paitika chiitiko chakadai, asi hazvina kudaro. Ndakanodzoserwa kwambuya vangu. Mai nini vaya havana kumira paimuka usiku vachienda kwavanoenda. Experience zvinhu zvataisafanira kuexperience panguva iyoyo. Ndaiona zvinhu zvandanga ndisina zera nazvo. Vanhu vachienda kunoroya. So imwe nguva ndairara ndorota ndichidya. Pandinomuka makuseni ndairutsa magumbezi, marutsa anonhuhwa zvekuti handigoni kukutsanangurirai. Handisati ndakambonzwa mweya unonhuhwa zvakadaro. So zvadaro ndakagara upenyu hwekuti ndikarota ndichidya ndinomuka ndichirutsa mugumbezi tichiwachiswa tichienda takadaro. Pamba ipapo vatete tainonhongerera mabhini kusvika ndazodzidza grade 2. Kuita zvekutengesa ndichiwana mari chero magwavha zvanga zvakadini. Ndakatanga kutengesa, mari yandaiwana ndainotenga kumwe kwainzi kwaningi kumagrosa kumusoro. Ndotenga chingwa nepaindi remukaka. Ndodya vatete ndosiyira hanzvadzi yangu mubridge muudza kwandainge ndasiya oenda onodyawo kuitira mujaho wamanheru tikasaguta tinenge tatsigira. Takararama upenyu uhu kusvika grade 3. Ndasvika grade 3 tainge tanyanya kuperezeka. Ndobva tasiyiwa kwehanzvadzi yamai amai vedu. Kwaiva nambuya vangu vaibva kumasvingo. Nanhasi vanhu vemasvingo handidi nawo. Zviya zvekufarisa zvinzi todini vanhu vekumasvingo vatete. Ndinopa mukombe kuvanhu vekumasvingo vatete nokuda kwemukadzi yeye. Mukadzi yeye akatipa rudo rwataifanira kupiwa nambuya vedu rwatakashaya. Tete ndipo pandakazivawo kuti chingwa chinotakurwa kuenda kuchikoro. Tinopiwawo chikafu chakanaka nekugezawo. Weti ndaive ndisachanhove, asi ndichinogara nambuya vangu ava. Ndakaita munyama nemwana mukoma wambuya ava ati kurei zvekuma 16 to 17 years. So ndanogara pamba ipapo vatete. Mwana uya ainge oda kutora advantage yekuti awana mukadzi. Taiti tivete magumbezi. Ndaibatiswa nhengo yake. Apa igomira apa hapana chandaiziva. Ndaitowawo pwere. Kana achisvika pakupedza otopedza vatete. Pandinobatiswa vanhu vanenge vainda kumunda. Pamba pambuya pataigara apa mutown paive nechimunda chaive chakati kurei. Sokuti mbuya vaive vakatenga double stand. So pairimiwa. Vanhu vaimukira kumunda zvonzi vana ngavarara. So pakurara apa vatete ndipo paisira pachiitika mabasa ese aya. Amene kuti aisirwei ndobatiswa nhengo yake vatete. Saka aiti paanoda kuisa uko. Ndaibva ndaramba. Marambiro andaita ndinenge ndichida kutaura kuti vana vamwe vamuke, asi ndaibva andibata muromo. Ndinoda kutenda Mwari kuti handina kuzobatwa chibharo zve-physical penetration, asi abuse yekubatwa-bata ndakaitwa nekubatiswa sikarudzi iya. Zvadaro hazvina kuperera ipapo. Paiti pakaitika zvituko sezvakaita vana independence, vanhu vachienda kumastadium, ndainzi ndinotarisa kumba. Iye paanongonzwa kuti ndava kuenda kumba, ndaitosvika iye avapo. I remember rimwe zuva achindidedza nechigumwe, ndikaziva kuti aida kundichibata chibharo. Ndikaramba kuenda, ndikaramba ndichitamba muzerere, ndikaramba kuenda vatete. Kuti nditaure abuse, ndaitya kuti tigodzosera kunhamo kwambuya zvakare. Ndaingonyarara. Zvaiva nani kuti ndigare hangu pano pehanzvadzi
tatakachengetedzeka. So ndakasurvive matems erep kubva kumukomana uyu akati one day. Ndakasvika pakurwara bilharzia vatete kwemwedzi inopfuura 6 ndichingoshinyira kana ndava kurasa mvura pamwe chete ndisingatauri. Mere ndaive ndisingaridzi ndichichemera mwoyo. Ndakasvika pakupora bilharzia iya yoga vatete ndichichemera mwoyo. Ndakaita manyoka anonzi rukoko aisangana neropa. Ndakamarwara ndofunga kwegore rose handina kumbotaura akazongopera oga. So takati takagara kwambuya vekumasvingo. Mbuya vedu vakatanga kurwadzwa neupenyu hwedu. Tainge tava kuonekera zvakanaka. Tine utano, mbuya vedu vakarwadziwa. So kuti grocery raiti mwana baba vangu rainge rouya kuna mbuya vekumasvingo. Mbuya vedu vakadzoka vakatitora tikatanga kugara navo zvakare. Vatete takadzokera zvakare kugehena. Handifungi kuti after gehena kune chimwe chichapfuura ichocho. Takatambura. Vakomana vainge variko ndofunga mweya uya wekuda kubatwa chibhara unoramba uchingotsoka. Yainge yangova yekuti ndaisurvive nenyasha dzaMwari. Vana vambuya vana sekuru vangu vachizama kundibata asi ndaipukunyuka. Vakomana ava vanouya vachindibatisa, vanouya vachindiyamwisa nhengo dzavo, asi hapana akaisa. Kwete chiitiko ichocho hachina kuitika. Takaramba tichigara kwambuya vedu kusvika mbuya vedu mai vababa vedu vauya kuzotitora. Nguva yanga yati fambei tikatanga kunogara kwambuya vedu mai vababa. Baba vedu maintenance haina kukatiwa sokuti mbuya mai vamai vainge vataura kuti matora vana zvisiri pamutemo. Chikafu chaingoenda zvakare vatete kwamai vamai vachidya havo nevana vavo. Ambuya vedu mai vababa vakatsvaka basa kumapurazi. Mbuya vedu vachitengesa tichiendera mberi neupenyu. Asi dambudziko rakazoitika vatete ndakazoita mwana ane ruoko. Taichengetwa zvakanaka asi ndaive nepfungwa dzangu dzakaipa. Ndaibira mbuya vangu vakaura chikafu vakapa vatete kuti endai motenga chikafu kutauni. Indaitora mari yese chero ingava 20 tonodya nevamwe vana. Ndakatanga kuita rude. Handitonzwisisi vatete kuti uniwo wakapepi. Kuna tete vangu vaiva nezita rangu rokuti Chipo. Tete ivavo vaitida. Kana ndisina zvakakwana zvekuchikoro ingava uniform obhutsu ndaitengerwa nababa mukuru murume watete. Asi tete havana kumbobvira vada kuti akomodeta mumba mavo. Vaingotichengeta tiri kwambuya vedu. Asi ndinoda kutenda kuti taiva hedu takagara zvakanaka. Hembe taiva tisingatambura. Hembe dzevana vatete ndaikumurirwa dzisingachakwani. Ndaifara chose. Kwagogo handina kumboita munyama kuti pane aimboda kundibata chibaba. Baba vangu vakazochiuya kuna mbuya vangu after tagara gore. Mai vamuna 1993. Vakati vainge vava kutida kuti tigare navo. Tete handizivi kuti after gehena kune chimwe chinorwadzazve here kuti chinganzi chii. Takabva kwambuya tikanogara kukadoma mutauni kunonzi kurimuka. Kwainzi kune manewsstands, kune nyambo panhamba yakati. Takanogara namainini vaibva kwaMutare, vaiva mumanyika. Tete uku ndiko kwatakaona chisuoneko. Mainini ava takagara upenyu hwairwadza. Mainini vainge vakatorwa nababa vangu pabarika. Vainge vakaroorwa nemupostori. Mupostori aiva nevakadzi 7. Baba vangu ndokubva vanokwatanura mukadzi yeye pachipara. Ndobva vamuita mukadzi wavo. Mwana wavo aiva akaenzana nehanzvadzi yangu. Baba vangu aidanwa kunzi Baba Joe, rinova zita remwana wemukadzi wavo wavakabva naye kuchipara. Tete vakabva vazobereka umwe mwana 1 namainini. Mwana uyu aiva zvekuma 4, 5. Indaizenge ndava grade 6. Hanzvadzi yangu yava grade 3. Vatete kamwana kadiki kako ndiko kakatiwonesa pfumvu, katiudzwa zvekuita namai ava. Taiti isu makuseni baba vedu vakapinda 6-2 padaenda kuchikoro kuma 7 panga pasina chikafu. Baba vedu pavanopinda 2-10 tosvika baba vaenda kubasa, isu hatichi. Baba vachinodzoka kubasa usiku chikafu hatipiwi. Ava mainini vaibika nevana vavo chikafu vongodya takatarisa. Tete takadzokera zve upenyu hwekunounga mumapenyu. Ndichipa hanzvadzi yangu. Vanhu vataigara navo panamba 2114 vanga vave nesystem yekuti vaiti vakabika vochiisa maplastic vonorasa mubhini. Iri nzira yekuti ini nehanzvadzi yangu
tiwane zvekudya. Vanhu ava vakarwadzwa kuti vana ava vanonhonga matinorasa tsvina, sokuti vamwe vacho vaiva vasikana veusiku. So vainge vava kurasa in a smart way yekuti taitora tichidya. Saka mainini vedu vaiti vakationa tichinhonga chikafu chiya, tairohwa senyoka yapinda mumba. Panga pasina chakanakira chimwe. Baba vedu kuti vasimudze musoro vainge vasingagoni. Chavaigona kunyarara kungotenga chikafu tisingadyi. Kuti tadya here vaiva vasina basa nazvo. Taiita time yekuti taitiza toenda kwamai vedu vaigara mutown kubva kurimuka. Toenda iri Friday. Ndipo patinosvikawo tichibikirwa chikafu chakanaka. Mai vedu kutibikira chikafu chakanaka kana tasvika aiwa vaibika. Sokuti vaiziva kuti taisazogara. Taizomuka musi weMonday tichienda. Apa kwamainini tinenge tabva tisina kuoneka. Taita zvekutiza. Taiti musi watinodzoka taipinzwa mukoti isina kamboona. Tega tainzwa kuti tatongeswa. Taibvunzwa mubvunzo kuti manga mainda kuna mai venyu. Akakuudzai kuti ndimai venyu ndiani. Takange tatiwa nemadouts kuti kuda vainge vasiri mai vedu. Sokuti taiona zvisoonekwe. Tete tadzoka kwa baba vangu. Musi watinotongeswa aiwa chikafu taipiwa nekuti baba vedu vanenge varipo. So taiti takagara paveranda dzimwe dzenguva mai vangu pavanobika chikafu dzimweni dzenguva tomboti veranda rakareba 3 meters vatete. Mainini vangu pavanopakura vana vavo vanodedzera, Joe uya utore chikafu, Ellen oenda. Isu takagara patinenge takagara. Vaibuda vobva vakotama padoo, plate yokandwa pasi kuti frrrr kusvika kwatiri totora chikafu todya. Pamwe taisirwa maziso chaiwo ehove asina nyama. Pamwe kabesu kehove kasina nyama kaya vate. Asi taingodya hedu. Asi mugoona kuti mainini vaitengesa fish kubva kuKareba. Asi zvakadaro taingodya hedu takanyarara. Baba edu vaisabvunza vanga vasinei nazvo. Ndakazoita imwe episode yekuti baba vangu vahura. Ndinorangarira yaive $75. Ndakaona mainini vachipiwa, ndobva ndaona vachirongedza vatete. Ndobva ndava mari yababa iya. Kwakuimoneredza kuita kamudzanga kefodya. Kwakuiisa kuita kamudzanga kefodya. Kwakuiisa kumagadziko kwangu. Ndobva ndabatanidza kuti mari yakagara ikoko. Semunhu aiva asingagezi vatete. Mari ndiko kwayaingogara isingadoni. Tete mari yakatsvakwa pakuda kubhadhara rent. Mari ikashayikwa. Baba vangu vaive nerespect kwandiri. Vaindidana vachiti tete 100 yangu ichinzi tsana. Takabvunzwa mari tikaramba. Mabhegi akasechewa zvikanzi vanoda kuenda kwamai vavo kuweekend. Ndosaka vatora mari. Asi ndairamba kuti mari tainge tisina kumboitora. Mari yakatsvakwa ikashayikwa kusvika vanhu vangonyarara. So ini tete mari ndainge ndaiendesa kuseri kwemba. Ndaisa pasi pedombo ndichitora mbichana tichinotenga. So ndio mari yataidya nehanzvadzi yangu. Imwe taipachura nemafriends. So ndakazobatwa vatete last $5 dabba wangu mushopu yainzi yekwa rumwe ndichitenga madrinks. Taimwa madrinks nepimapork pie vatete. Baba ndokupinda mushopu ndainge ndine mafriends angu takabata mabhodho akaiswa pacounter tichimwashura. Baba vakandidana vakandibvunza. Ndakamboramba vatete kusvika baba vangu vasvika kunditaura mune zvakanaka. Ndikazotaura chokwadi. Vakandivimbisa kuti vainge vasinganotauri kumba. Vakabvunza kuti ndainge ndazviitirei. Ndakavaudza kuti yaive nzara. Taive tisingapiwi chikafu kana vasipo. Taive tisingadyi kana vaenda kubasa. Baba vakandiregerera vakati zvaive zvakanaka. Vakabatikana baba ndobva taenda kumba. Baba havana kumbotaura nezvazvo. Hanzvadzi yangu ndiyo yakandiudza kuti ndaive ndabatiwa. Akati rega tigoona kuti tichaitwa sei. Nyaya iyoyo haina kumbodiscusswa. Ndobva yapera yakadaro. Baba vangu vanga vava nesisitemu yekuti kana toenda kuchikoro, iwo pavanobuda voenda kubasa, votigadzira malunch box edu. Taiwanzotakura mababy potatoes kuchikoro. Todzoka toona maskati hapana chikafu. So vatete, ndaiva mwana aigona masports. Ndaimhanya kudzinganisa mhepo. So ndaizenge ndawana support kune vamwe madhamu vainzi mai mavhengere. Handizivi kuti vachiri vapenyu here. Mai mavhengere vaigara kuna Kwerete. So vaindidana vondipa lunch ndowana simba. Tete ndaimhanya kani
kuna na Chinoi nekuna na Rufaro Stadium. Takasvika. Ndakasvika ndikanyora grade 7. Ndikapasa ne6 units. Abuse kubva kuna maini haina kumbopera. Takasvika paupenyu hwekusapiwa sipo. Ndadzoka paupenyu hwewechi kuda zvimwe yaiva stress vatete. Kana tsvina chaiyo ndainge ndava kuitira magumbezi mumo. Kana ndaita tsvina tainzi timananike akadaro. Kana tsvina yaikaoma tokokora tsvina iya torasa. Taizotora mabhemba kana zvikwati nyanzvadzi yangu tobvisa tsvina iya tofuka achinhuwa. Wavo mwana achirara comfortable. So ndapedza grade 7. Time yekuenda form 1 yakasvika. Baba vangu handizivi kuti vainge vadiswa mushongorudzi kana kuendera kun'anga ikupi vatete. Hapana chakafamba. Handina kutsvagirwa nzvimbo yeform 1. Instead ndakaenda chimwe chikoro chainzi munhu mutapa. Ndatopedza 4 months ndisingaendi kuchikoro. Kuchikoro uku ndakaendeswa nemumwe mukomana wataigara naye paline rimwe chete. Munhu mutapa ndakasvika ndikanowanirwa nzvimbo. Apa grade 7 painge pasina, grade 6 paive pasina, paive negrade 5. Apa ranga raiva tete kuti grade 7 ndakainyora ndikapasa. Mukomana uyu akandikumbira akati muregei ari muchikoro pane kuti agare mustreet. Ndichanotaura nababa vake vanozobhadhara chikoro. Ndaenda kuchikoro. Vana vainge votokomplaina kudzimba dzavo kuti anotikurira muhombe kwatiri. Chino nechocho. Apa nekusekwa vatete. Ndainge ndobubudza vatete. So ticha wangu vaiva murume vaigara kuna Garwe. Vakatanga kundibata zvisizvo. Vachindiabhuyusa vatete. Vaiti ndirongedze mustoreroom kuti vawane time yekundidzvanya-dzvanya. Apa ndairwadziwa. Dzimwe dzenguva vaiti kana ndava kuda kuenda kumba vaindidana vachitora advantage. Mweya uya wekuda kurepwa wadzoka zvakare. Zvaindibata nekundirwadza sokuti mazamu aitanga kubuda. Ticha vaiti ukangoreva chete ziva kuti wakawanirwa nzvimbo watambura. Ndoda kuona kuti unozodzidzepi. Vaindithreatena vatete. Hazvitauriki kuti uri kuabhusiwa. Zvakaoma. Kuti ndiudze baba hazviudziki. Ndakapedza grade 5 ndichipasa. Ndava grade 6 baba vangu vakaramba kubhadhara fees. Ndipo pandanga ndava kutamba nemamwe matwins Memory na Messi. Ndipo pandakavhunza kuti kwaive kusina nzvimbo here. Vakati nzvimbo yaiyopo semunhu aigona maathletics vatete. Ndakabva ndawana nzvimbo yeform 1. Ndakawana nzvimbo nekumhanya. Kana kuri kumhanya ndaidzinganisa mhepo vatete. Ndakamhanya ndikadiwa nechikoro. Ndakamhanya kuBaba Fields tikanzi tiende kuHarare ndikanowina. Ndawina kudare ndipo pandakanzi chipo pano pava kudiwa mari yeschool fees. Pese pandaimhanya yaisabvunzwa. Tete ndipo pakatanga ma1 asi chirigai ndimbosiya ndichaenderera mberi. For now vagumira pano sekunzwa kwamaita. The part 2 is there already. I'm sure I'm going to post it on Tuesday, the following day. Mangwana. Poza kuti haidi akararama upenyu hwenherera. Both parents vari alive. Zvinorwadza sei kuti kubva kuna mbuya, mama, iyo sis mama vahaidi varipo. Mainini vakatora zenye, vakaputsira musoro memwana, asi mama vakasiya mwana. Vakaendesa mwana kuchipatara, akagara muchipatara, vakadzoka naye vakamusiya kuna mainini. Mwana ataura kuti mainini vanondiyamwisa zamu usiku. Ndobatwa nehope. Mama vakachoose marriage. After that, kukazouya gogo. Let's take this time to appreciate gogo vekumasvingo. Ayo makarepresenta province. Mwari akuitire zvakanaka. I don't want to lie. Vana vanozivei. Kana mukadzi ukaita zvakanaka wazviitira. Tikangobika sadza pano tikapakurira munhu wose. Muri Zimbabwe. Handizivi kuti tiri vanhu vakaita sei. Not even up to now. There are people. Ndozviziva when I visit in Zimbabwe. Pane vanhu vekuti uchitosvika pamba pavo vanoviga chikafu. Like seriously guys. There are people who are like that. Chikafu chaicho. Isi takatozozvudza kuti isusu kana takuenda this time. Tadarika titenga mazibhaketi edu enyama so. Titosvika toti ndei boys rangu. Nyama. Mwana kusvika pakunotora pakunodla chikafu mabhini. This is painful. Ndoda kuti if you are watching this video, muchiziva kuti kune vana vari kuabhuswa, let's learn to speak out as a community. Moza kuti mwana toti kwai kana pane gehena, handiti toda I'm looking for something beyond gehena. I'm looking for something that is worse beyond the gehena. Mwana anoita anosvika pakuizviitira tsvina, anosvika pakuitira wet magobezi. Handi munoziva kuti bed wetting is because of stress response. Mwana osvika pakadaro, mama wati atiwachijira.
Kokungoisa mumachire vana mvura. Vana vosvika I don't want to lie. It's heartbreaking. Vana mai zvichingobva namama vekutononosiya vana kuna gogo vachichuza muchato. Zvinhu zvakashata fana. Nyaya iyi yandirwadza kusvika pakadzikadzika. Tichadzoka zvakare mangwana nenyaya iyi tichiipedzesa. Right. Before we go, tiri vadiki. Vana mai vedu ndio vaitigezesa. Ndio vaitiona kuti tahla. They would take good care of us. But the time ichifamba. Utozoona kuti right now ndimi muri kutumira magroceries kumba. Ndimi unotofonera kuti hello mama, hello sisi, hello budi. Kuno kusvina kumira zvakanaka. The child has become the parent. And there's nothing wrong with that. But it's a sign of time. It shows how time moves. Ndiani aiziva kuti zuro chaicho manga muri grade 6 mawachiverenga bachiti kwai 1993 1994. It feels like yesterday. 1994 ndandiri kuMtonje in primary school. But today I'm here. I'm this big girl that I am. I have a lot of children. Right now zvinhu zvatoita reverse gear. Iwe ndiwe watova munhu mukuru. Mama now looks up to you. Pane kamwe. This is a sign kuti time maChristmas ari kufamba achipindana. And this is a sign hanzi every day when time is rushing. Before you know it, it's 1 o'clock. Nenda kutontora vana ndimuza. Before you know it, zuva ratovira. And munombofunga time iri kumanyira kupi. It's rushing to your grave. Kana ukapiwa 40 years, take short -2, -1. But pane kamwe ka-permanence so katinako kekuti we don't know, we don't care. We just think kuti we've been here for the past 40 years, so I'm going to be here for the next 40 years, and it feels like it's a right. But chamusingazivi kana chandisingazivi is we think we have time, but we do not have time. The difference between a wise man and a foolish man is the way they spend their time. It's the decision that they take during that time. My point is, we are not here forever. No, point number 1. Whether we like it or not. Point number 2. Nyaya yekuti one day tichafa. It should never leave your mind. Ndaitotaura nemurume wangu the day nchiti we need to come up with the education plan yevana chaiyo. Kuti vana in case you die. Because the thing is we are alive but hatizi tofarini. Mwari ndiye anoziva. Anditi. We need to come up with a case, like a educational whatever. In case hatipo, what's going to happen to our children? This is something that we need to plan as vanhu vakuru. I remember very well pakashayika mbuya wangu. Hembe dzakagoyewa. As Africans, the only thing that we live for our children ihembe. Nechichi zvatinenge zvichitogwirana nemadzibaba nini. Hembe dzababa, chicha baba. We are living in nothing tangible for our children. I think can this generation wake up? Let's wake up and do better for our children. Just actually, especially in South Africa, Panama life policy as foreigners. It's very difficult. As not for 4 million, 5 million. You set banako kutichero kamgosiponas unenge uruko. But the little that we have, I'm talking to the diaspora community. Whether you are Zimbabwean, Malawian, Tanzanian, Chakati, wherever, the little that we can get, I don't want to lie, $20,000 or 20,000 pounds. Haisi mari shoma, imari yakawanda. Ndrukuti nini, should your husband die today? Or should you die today? What's going to happen to your children? Let's take this thing seriously and let's make decisions. The difference between a wise man and a foolish man is the decisions that you take. Be a wise man and choose the right thing for your children. Should your husband die today, unotangira papi. Ndosa kuti munenge muna service provider anotora chituna akanovika but upenyu unofanira kuendera mberi. You also need money. Haisi 1 million, but 20,000 pounds is a lot of money that can help you for the next, that can sustain you for those months, even if it's 24 months, even if it's 1 year, but inokusustain. Let's make the right decisions for our children. Let's make the right decision for you. Should your beneficiary die, what will you do today? Right now, when you have the time, click the link below and get a quote from Diaspora Insurance. Nokutendeni kuna episode kwa maita. Mwari kuitire zvakanaka. Tisadzoka zvakare zuva rinotevera nenyaya dzenyu. Tatenda. Bye bye.